Hi guys, welcome to our channel Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera social media. There's a video iri circulate all over social media whereby pane mukomana ari kupfura musikana wake of which mabullet hatizivi kuti mangani asi mabullets akawanda. Mukatarisa munoona kuti akapfurwa musoro, akapfurwa pese padumbu chichi. Video yacho guys zviri kunzi mukomana uyu aendesa musikana wayo kuchikoro kusvikira apedza chikoro achimubhadharira school fees achimitira zvese, asi musikana zviri kunzi akazoti apedza chikoro zvinhu zvake zvakumufambira akatanga kudedzera kuti ini handichakudi, ndaona mumwe mukomana ari nani kudarika iwe, of which boyfriend zviri kunzi mukomana wachona zviri kunzi haana kufara nazvo. Mukomana wachona anonzi Musa Moyo, zviri kunzi haana kufara nazvo, akanoudza cousin yake kuti cousin yangu una nyaya iri kutambika ndekuti musikana wangu akuti hachandida saka ndidya mari dzangu ndakamuendesa kuchikoro chichi. Saka mukomana akaenda nambva anoita nambva anopfura musikana, zviri kunzi akanomupfura kumba kwavo chichi nambva amuraya nambva atiza. Saka ndo nyaya yanga ndauya nayo ndichitikokudzai guys because video yacho iri kucirculate all over social media kuti tikupei video azviite because YouTube haibvume, pane mitemo. Saka nyaya iripo ndeyekuti zviri kunzi akamuraya kubulawayo kuburning site musi wa5 November mukomana wachona nambva atiza. Saka ndachingoti kune vasikana kana kuti vakadzi kana kuti vese vanhu vanodyira vamwe vanhu mari hazvipere mushe. Please guys, musadyire vanhu mari dzavo. Kana munhu usingamude haumude, siyana naye, usamudyire mari yake uchimushandisa uchiitira kuti udye mari munhu usingamude because hazvipere mushe. Ndo nyaya yanga tauya nayo guys, kuti tisikokudzai kuti things are not looking good. Hazvingoite chekuti kuti unodya mukomana mari apa mukomana usingamudi uchiitira kuti umushandise une mumwe mukomana. Tozviziva kuti ndo zvinoitika, vasikana vakawanda ndo zvavanoita, asi pekupedzisira nyaya yachona haipere mushe. Saka tachingoitira kuti pane vamwe vasikana dzidzai, mudzidze pane iyo video pane zvaitika. So thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. I'm out.